Jesu akatarira nyaya anoona the younger son anokumbira kuna baba wake akati, baba ndipei nhaka yangu ndichiri kurarama. Kana tingatarire zvakanaka kaucharani chero mukurarama kwedu nhaka haipiwi munhu achiri mupenyu. Saka mwanakomana neimwe nzira, the son has got an audacity of saying, Father, you must die now so that I inherit what is mine. Father, why can't you die of COVID-19 so that I can take what is mine? Father, why are you careful when you are walking in town? Why can't you be hit by a car? Mufe zvenyu nditore zviri zvangu. Nai baba, why can you not be diagnosed with cancer? Mufe nditore zviri zvangu. Nai baba, say muchida ndipe zviri zvangu. I want you dead by now so that I inherit what is mine. Saka Mwari akatarira mwana uyu hana hanya nechinamato. mwana uyu shungu dzake ndedzekuti awane zvenyika ino, but zvababa hane nawo. Saka most of us, when we come to pray to the Lord, we need God kuti atipe zvinhu, but Mwari wacho hatina hanya naye. Tinoda kuti Mwari atipe zvikomborero, but Mwari wezvikomborero hatina hanya naye. Tinoda kuti Mwari azadzise zvitsivire zvedu. Kana zvichinge zvazara toenda hedu nenzira yedu tonopambadza zvatingapambadze. But we are talking about God who cares for us. Tinofanirwa kurarama tichiziva kuti tina Mwari anotida. We have got this relationship na Mwari, relationship ye-ATM nekadi. Pane one chino benefit. Ukangopressa kadi ndiwo unotora mari. There is no benefit for the ATM. It is a transactional relationship. Yekungojurudza, yekungotora kuna Mwari. Ndiporeseiwo, ndirapeiwo, ndipeiwo basa. Basireiwo mhuri yangu, ndibasireiwo. There is no way when we come to God and thank. Most of our prayers are asking to God. Hatiwani mukana wekumbotenda Mwari nezvaakaita. Ndosaka muimbi achimba chimbiri kuna Mwari nezvaakaita. Wakada basi wakafuva murungwana. Nyaya yeruponeso vanhu vaMwari inotsvaka maKristu kuti ararame tine ukama na Mwari. When we for this relationship na Mwari, tinenge taakutaura naye seshamwari yedu, nekuti muimba anototi Jesu ndishamwari yedu. Kuroti tinenge tine relationship yekuti kana taakutaura neshamwari, think of how you talk to your friend. That's the relationship that we have with Jesus. That is the relationship that we must have with the Father. It mustn't be a transactional. Yekungoda zvinhu kuna Mwari, iye Mwari wacho tisina hanya naye. Pane statement inotaurwa nevazhinji yoti when the praises go up, blessings come down. Zvoita sekunge kana tinge tauchirira Mwari, tamunamata Mwari, ndo paanowana mavhani ekuti komborera. No, Mwari wedu anongotikomborera zvakadaro. Tanamata chero tisina. Ndosaka mvura ichinaira mumwanga nembavha neanonamata nematsotsi vese vanonaigwa nemvura zvichingobudisa pachena. Mwari wedu anotida unconditionally, whether taita kana kuti hatina, whether tapa kana kuti hatina kupa, whether tanamata kana kuti hatina kunamata. Saka tina Mwari anotida nenyaya yekuti ndo zviri Mwari. God is love. Zviri maari. It is in him. The nature of God is love. Anototida takadaro. He loved us in our present condition of sin. Ndo saka Bible richiti Mwari wakatida titiri vatadzi. Hana kumirira kuti tanga tanaka, no, but in the condition of sinning, in the presence of sin, tiri mukati meshiri. Mwari wedu wakatida. Kurota akawako tinyurura takabata pocket yemunhu ine mari. Kristu wedu akatida. Akawako titora takagara madhaka eupombe, akauya akatinyurura. Akauya kotitora tiri pazvikrango nemakuhwa mumaraini medu, akauya kotitora. Tiri kutaura nezvaKristu vanhu vaMwari ane rudo pamunhu, anoti kana akatitarira anoona vanhu vekuponeseka. Saka Mwari wedu unongotida, anongotipa basa anyway. Agara anotipa zvatinoshuwira nekuti ndo zvaari rudo kwaari, rudo rwake rwuri kwatiri. Anongotida. In God there is love. In God we find love. God is love. Kuroti zvose zvakaripoteredza pana Mwari rudo kumunhu. Hatina tatinogona kuita kuti tidiwe naMwari. Akangotida takadaro tisina chatakaita, asi chivi ndo chinotipatsanura naMwari.
asi Mwari anotida tiri muchivi kuti atiburitse madhaka. Ukanoverenga nyaya yedhi lost son, kunonzi wakatora nguva yake, ndokunopambadza pfuma, ndokudya pfuma, ndokupera. Pfuma ichinge yapera, Bhaibheri shoko raMwari rinobudisa pachena kwai akafunga kutsvaga basa. Afunga kutsvaga basa, ndokuenda ndokuwana basa paifudzwa nguruve. Ukaverenga Bhaibheri zvakanaka, vadzidzi vemutemo, varume vechiJudha, vakanga vasingabati nguruve kana nemaoko, vanga vasingaigumi. Vaitero vakaiwana yafira murodhi achitadza kudarika nepo, aingatotsvage munhu umwe kumuhaya kumubhadhara mari kuti ndibvisirewo nguruve indiwane kudarika. Vava vasingaibati kana kuidii. Saka Bhaibheri shoko raMwari kana richiti murume uyu wakaenda ndokunofudza nguruve, Mwari ari kungoburisa pachena kuti kana riri shoko remuchinjiko raifanirwa kupindira munhu wese, rinofanirwa kupindira munhu wose, nevamwe vatinofungidzira kuti havangaridaviri. Ranga raichero tiinda mudzimba tinoparidza, pane dzimwe dzimba dzatinoseleta, so apa panogara muprofita, apa panogara n'anga, apa hatingapindi. Kristu ari kuti pindai ipapo, nekuti maJudha aiti nguruve hatibati, but Kristu anotouya achiti go and take everyone to the house, indai motora wese, anofanirwa kuponeseka. Saka na Jesu akatarira tiine chikwereti vanhu vaMwari chekunotora vanhu vose vauye kuna Kristu, those that we think there are the worst in the community. Vatinoti kana takatarira toti ava vagoni kuponeseka, ava vagoni kuwana muchinjiko, ava havadikiki naJesu, ava vangavi vanhu vechinamato, ava vangateererwi naMwari avo. Mwari ari kuti go and check those vauye kudanga. Kristu danga rake rakakura vanhu vaMwari, danga rake rakakura chose, rinotsvaga kuti tose tipindire umwe neumwe agowana ruponeso. Saka chero tikaenda kure sei naBaba, Baba varipo kutidhonzera padhuze. Chero tikaenda kwekupedzisira, Baba varipo kutiunza mudanga. Chero tikaenda in the faces of things, tiri mumabvokoto mekupedzisira mezvivi, Kristu aripo kotitora ikoko tigezesa tochena. Nemhaka yei? Zviri maari Mwari, zviri maari Jesu kuzotora munhu ari mumadhaka. Saka tarira condition yeupenyu hwako. Think of your society. Rangarira chero hama dzako, funga vaunogara navo, funga vawakadzidza navo, funga vawaimbotamba navo, vamwe vaunofungidzira kuti vari pekupedzisira kweupenyu, vari munhamo yekupedzisira, vakagara madhaka ekupedzisira, vari vaunofungidzira kuti havasina tariro, vaunofungidzira kuti Mwari haangavadi. Kristu ari kuti endai ikoko unovachochora uvatore. Ndakavada vakadaro. Mwari wakatida vanhu vaMwari, Mwari unoda vanhu vose vanhu vaMwari. Shungudza Kristu vanhu vaMwari kuti iwone nitigoponeseka, tigorarama mazuva ano takaponeseka. Challenge aita maKristu is the selection of mankind. Tinotarira vamwe votoona vaseve ruponeso, totarira vamwe toona vachiponeseka, tozvitarira tofungidzira kuti tiri nani. But Kristu kana akatitarira ari kuona tose takafanana, tose takaringana pamuchinjiko, tose tiri vanhu vanoponeseka, tose tiri vanhu vanoenda kudenga, tose tiri vanhu vanodiwa naMwari. Saka Mwari anotsvaka mutadzi anogona kungoona nzira yekuenda kumusha, ende umwe anogona kumuonesa ndiwe neni. Saka mukomana anoti afudza nguruve. Bhaibheri shoko raMwari rinototi waitodyawo imomo achirarama nenguruve. Kwai one of the days anobva afunga akati mumba mababa vangu mune zvinhu zvakawanda. The idea of coming back to the Father is a good idea. Kutofunga kusiya zvivi zvako, it is a good idea. Kufunga kusiya nhema, it is a good idea. Kufunga kusiya zvakaipa, that's a positive idea. Kufunga kusiya zvekuba, that's a good idea. But challenge inoita mukomana anotizoni ndinoenda kuna Baba ndonozviita umwe wevaranda. Ndo challenge inoita mukomana. Neimwe nzira mukomana ari kuti inini ndine imwe nzira yekugona kuzviponesa kuna Baba. Baba havangandidi ndiri mwana, vanogona kundida ndave muranda. No,
God loves us as we are. Hatina zvatinogona kuita isu kuti tizviponese pamberi paMwari. Hatina zvatinogona kuita ise vanhu vaMwari kuti tidiwe pamberi paMwari. Hatina zvatinogona kuita kana kupaneobvita kuti ine pamberi paMwari tote zvino tambobvisa zvimwe zvinema tambobvisa. We must go to Christ as we are. Tinoenda kuna Kristu takadaro. Mwari otitora sezvatiri. We will remain sons and daughters of the living God. No matter where we were, no matter kwatiri, tinongoramba tiri vanhu vaMwari. Inzwai vanhu vaMwari kana ntaura nezveshoko remuchinjiko. Rinotsvaka mutadzi kuti afunge kuenda kuna Mwari. Oenda kuna Mwari akadaro. Hapana chimwe chatogona kuita. It is not in our might or in our power. Hazvisi mukugona kutaura kwedu kana jargon yekutaura zvekugona kutinyengerere Mwari. No, it is in us just realizing we have sinned in front of God. To decide kuinda kuna Mwari. Saka pano saka maKristu anoziva nzira yekumba odzokera kuna Mwari. It is not in us kuzvishandura identity. Nditorese muranda kuda kuzama kuzviponesa pana Mwari. We cannot do anything to save us. We cannot edify anything in our salvation. Salvation was granted to us free of charge. What we need to do is to go to the Lord as we are, and Christ will love us. He still loves us, and He will welcome us on the table. And the Bible is not going to odzokera neroad yakanaka kumba aine idea yake yekuzviita muranda kwai baba vanomuspota ari kure oti behold my son. Baba vari kutiziva vanhu vaMwari. Mwari anotiziva chero tiri kumadhaka achakangomira nedhora takabuda naro kana takabuda neupongo akatarira ipapo kana takabuda neumbavha akatarira neipapo kana takabuda nekunyepa akatarira neipapo. He is still waiting on the same door, waiting one day my son will come back. Nerimwe remazuva mwanangu uchauya. Mwari akatarira padhoo vanhu vaMwari. Tese Mwari unotida achakangomira akatarira. Don't save yourself, come as you are. Hauna zvaungaita mwanangu kuzviponesa. Uya wakadaro unodiwa naMwari. Saka tiri kutaura nezvaMwari anotida takadaro. Ngatidzokei patakawa. Ndikutaura neumwe munhu anogona kunge achindiwa kwaari go. Sezvauri Mwari anokuda. Unogona kunge wanga wava madrugs. Unogona kunge wanga wakuita upongo. Unogona kunge wakamboba mari ukafunga kuti Mwari hakudi. As you are, Christ loves you. Uya wakadaro mukova uchiripo. Baba vachiri kutidaidza sejaya. Kunonzi baba pavanoona mukomana vanomhanya vombundira vomusoda vobva vatorayira vakati mutsvagirei nzombe yakakodzwa mumuurairi. Kwai votsvaga nzombe yakakodzwa ndokuurayirwa kanzi iwe uchiri mwana. You are still my son. The idea of saving your soul, it is not enough. Hazvikubatsiri. Uchiri mwana pano, nzvimbo yako ichiripo. Kwai umwe akanga aripo, mujaya akanga asara ari pamba. Kwai anotizona baba muri rafu. How can you do that? Kutora part of my portion kutobayira mukomana iye akadla yake. Aiwa, haisiyo nyaya yavanhu vaMwari. Kana mutadzadzo kabuda ngatiripo tagara tirimo. We must rejoice with the Father. Our business is to pray and live with others. Tirangarira kuti tose takatadza pamuchinjiko. Takangomirirwa nababa sezvatiri. Panofanirwa kuwana muKristu zuva ranhasi. Panofanirwa kuwana muKristu panguva ino anorarama achifunga kuti we must sit together as brothers. Welcome those vakanga vakarasika vadzoka muna Kristu. Panoitwa mutambo nemumafaro totoenda chose to celebrate with others. Why? Nemhaka yekuti takamirira ruponeso tese vanhu vaMwari. Mujaya pakadzoka baba wakaiva nemufaro. Kudenga kune mufaro. Kana mutadzi achinge adzoka, kana Mwari akatarira munhu anoti munhu anofanirwa kuponeseka. Gwai ranga rakarasika parakatsvagwa pakava nemufaro. Koini rakanga rarasika parakatsvagwa pakava nemufaro. Mwana pakanga arasika pakatsvagwa pakava nemufaro. Naizvozvo kana iwewo neni tikadzokera pana Mwari munhu waMwari, Mwari unofara kana akatitarira. There is happiness in heaven. There is rejoicing in heaven. There is everything that we can do kufara. Takafarira mutadzi anodzoka kuna baba. Saka iwewo semunhu waMwari tsvagapo wakawa. Rangarirapo wakadona. Ungava uri kwauri kunzvimbo iri kure. Rangarirapo wakadona. Dhora wakabuda naro Mwari ari kuti ndichakarivhura. Dzoka uchiri mwana. You are never a servant. You remain my child. Kana Mwari akakutarira
akatarira mwana waMwari. Mwari dai atiitira zvakanaka panguva ino. Mwari dai atiitira zvakanaka vanhu vaMwari. Tarangarira patakawa, tikarangarira patakakawa, toziva kuti Mwari uyu unotiponesa. Dai Mwari atikomborera, dai Mwari akaitira zvakanaka. Izvo ngatizorewo sotinamata. Mwari ari kudenga, toda kutendai. Takadonha pakasiyana, patokutendai nezano reruponeso ramakaita rekuti titsvage nekutsvagana kana takarashika. Tokutendai nerudo rwamakaisa pamuchinjikwa Mwari, kuti tora tiri mumasakanano nechivi. Hamuna kumirira kuti tange tanaka, makatida tichiri vatadzi. Tokutendai nekuti muri Mwari, tokutendai nekuti munonzwa kunamata kwedu. Daidzai uyo akarashika, itaitisewo effort yekutsvaga wakarashika. Tinogona kunge takarasika tiri mumba rake losikoi. Tinogona kunge takarasika segwai riri kunze. Tinogona kunge takarasika semwanakomana anotoziva kwaari. But dzose inzira dzekurasika. Vamwe vakarasika vari mumba, vari pasi pemasofa, vari muchechi, vari kutonamata, but vakarashika. Tidzoredzerei mudanga renyu. Vamwe vakarasika semwana ari kure, anozotovarangarira odzoka kuna Mwari. Tidzoredzei nenzira yenyu. Vamwe vakarasika segwai, rinogona kunge risingachazivi nzeve kumba. Kwose kurasika Mwari sakainzira yekuti tora munzvimbo dzedu. Tatenda matiwa panguva ino, tatenda matipindura. Ndomunamati wedu kuvonga muzita raJesu nonamata. Amen.
Jesu akatarira nyaya iyi, anoona the younger son, anokumbira kuna baba wake akati, baba ndipei nhaka yangu ndichiri kurarama. Kana tingatarire zvakanaka, kaucharali chero mukurarama kwedu nhaka haipiwi munhu achiri mupenyu. Saka mwanakomana neimwe nzira, the son has got an audacity of saying, Father, you must die now so that I inherit what is mine. Father, why can't you die of COVID-19 so that I can take what is mine? Father, why are you careful when you are walking in town?